nyaya dzekuroya nekuroyiwa, vanoroya vamwe nevasingaroyiwe nevanoroveka, zvose izvi tinozvitarisa muchirongwa chino chespiritual highway, tichiongorora magariro anoita vanhu zvinovanetsa zuva nezuva, zvinovatambudza mukati memachechi, mukati mechivanhu, mukati mezvitendero zvakasiyana-siyana. Zvose izvi tinozvipfudzunura tichida chete kubuda nechokwadi, tichizvikuya-kuya dzamara zvasangana sechimera, tochiti aiwa tauya ndisu spiritual highway, ndima inobata pamwoyo. Nhasi uno tiri kukurukura zvekare navamutanga, tiri kuno ushe wokunze housing cooperative, tiri munzvimbo yeguta reHarare, tichiti aiwa tasangana zvekare. Tinotenda mukoma. Anonzi muroyi ndiani? Ndopari kutangira nyaya. Chekutanga chinozi muroyi igodo neshanje, munhu anongoita godo atoroyi. Chinozi muroyi izwi rako. Ukati munhu uchazviona, munhu ubva afa. Aroya ndiani? Handiwe. Saka izwi pauri ngaritaure zvakagara zviri zvitsvene zvakanaka nguva yese. Ukashuvira munhu kuti iwe haurorwi, mwana iye obva aregera kuroorwa, chii chaitika? Kune vanhu vari kupiwa mhiko, vana vari kutaurwa kuzi haufa wakaroorwa, haufa wakaita mbereko. Zvechokwadi tiri kuvanunura pano vanonga vaisirwa mhiko idzodzo, tinodziombonora dzidzoka kune muridzi wadzo. Saka kunzoko vanhu vari kutongofunga kuti muroyi munhu ane mushonga aoneka kuti aza akabate, muri kuona chiremba ari kurapa kwazi ndiye muroyi. Pamuromo pasingamarwe nenhunzi uroyi. Uchitanga kushuwira munhu chinhu chakashata, waroya. Ndokuroya kwacho ikoko, hakuna kumwe kwakasiyana. Munhu shuwira munhu kuti aite munhu, mubatsiridza munhu kuti ayambuke. Kwete kuti ungochimushyira kana kuti umitire zvinhu zvokuti atadze kusumudza musho wake, atadze kuita kuenda kuchikoro kana kuti azodai. Ndouroya hwacho ikoko. Paanozobata mushonga toti chii manje? Aiwazve, mushonga maweapons anonga akushandisa zvakangofanana neproken penicillin yaya inobaya vanhu uya kuyobayiwa kuyo mainjections kuya kuya. Iyaya inouraya munhu ipapo kana tichida kuti munhu afe ipapo. Ndikaise mutsinga chete anofira ipapo. Asi unoona munhu achidzidziswa kuti haifani kuenda mutsinga kuti anyatsokuisindisa pari safe. Asi kana iwewe zvakafanana nebanga remukicheni riya, irore pache zvavo ndinodzokera pane mushonga muchinyase kuinzwa. Zvakafanana nebanga remukicheni iro riya, rikabatwa nevokatenzi anoraramisa, vanhu vanomumbiridzwa chikura chienda nekuyambuka. Asi rikabatwa nevokasatani, inobanga rimwe chete iroro rinouraya munhu. Handimaizwa zvakafanana nemiti dzetiri kutaura idzi. Saka iwewe munhu ndiwe tenzi kana ndiwe satani. Kana uchiita zvauri kuita uri kuitirei? Uri kuraramisa here kana kuti uuraya? Uchazviona. Ukangoti uchazviona iwe, muromo iwe wabva koki iwe, ngavatenzere iwe. Ndokutoroya kwacho ikoko. Chinoroya haiziri mweya wako kana wapanduka kuita satani, watomwe mweya wacho iwe ndione basa, ndione zwi rako. Kana uriwe kwatenzi kana rizwi rako richirambidza satani ngaasaiti bvapo, anobva. Maroyero ndo atakuda. Panapa takutaura nemi varoyi kana variko kunzoko. Maroyero chaiwo ari kuita vanhu ndeapi munhu kana akutanga kuroya? Because pane nyaya dzakawanda zvasoenda taura nyaya. Unonzwa kunzi mumwe anongotora mutsvairo osvika pamba, anovhura dhoi. Anovhura sei dho munhu akarara? Imita tekuti taura. Tererai, mweya ispiritual science. Hadzisiri dziya dzinokuda kuzwa approve panenge zvakaizwa nevarungu kuapprove kuti inoti 1+1 kana kuti pane zosanyika chemical zozozwai. Ndosaka vakazoenda futi mberi uko akazoona kuti varungu vayo akazoona kuti akangoti 1+1 kana kuti times, vanozwa kuti minus plus minus. Vakazozviona kuti hazvina kukwana kana zvikava zvichiri plus times. Vakazoona kuti minus iriyo. Saka muroyi anesa kuminus. Zvinhu zvako zvaunonga kana dzimba rako ronga, kana akatoziva kuti pana teteguru anogona kuafumura, anomurwisa zvikuru kuti atadze kuvhundunurwa, akwanise kuita mabasa awo. Saka kana dai nyari pastor anonga ariwe kwatenzi, uchazoona kuti iye anonga atori muhondo hombe nekuti waroya anonga achirwisana naye. Mweya atondizwisa. Kana dai nyari teteguru pahondo inonga kutorwisana naye,
asi nekuti unonga uri pautsvene tsvina haikubatiri kana uri pautsvene, uye kana uchishandise simba rako izvo zvemava muchimbotaura zviya zvekutengwa zviyazvi ndokutoroyiwa, kutoroya kwacho katengerwa kuuraya chimwe chinhu, uri kutengwa uri kuroya, ende unonga waroya nyika yese. Ino hapana kumboroya yako individual, hatisi hapana uroyi hutsvene hwetingati waroya munhu umwe chete kana kuti waroya nyika. Uroyi pane muroyi anoroya achida, kozoita muroyi anoroya asingadi. Bvuri racho iroro randosaka wachizoona vana vachitemerwa chimuku vakatemerwa nyora, ana tete ana mbuya ane uroyi hwavo, ana baba ana ani vane uroyi hwavo. Ona munhu anomuka atemerwa nyora, munhu akudoti acharorwa kuti akutoite zvimwe zvaakutoite nzenza kana ndezvaakubuda pamwiri pamuromo wake, wakutonzwa. Vamwe vanoteera kana mai mataurira anoita kuvanhu, vana vacho unozozwa kuti marore pamba pani pamai vayami motoro mwana uyu muchaona kwemuri kuenda uko hamugari nabe mudu, nekuti vanonga achiziva kazviri kuita nezviito zvinonga zvichiitika ipapo. Saka uroyi hunobva pazwi rako, uroyi hunobva pauri, pamweya wako ndiwe izwi. Tamboti munhu mweya ndo izwi, ndiye munhu wacho. Saka uroyi hunonga hwapinda mumweya wako iwewe, kana kuti waende koakikwaya koromba. Vamwe vanoita zviviri Satani ariko kandi anokopfeka kamwana, saka anopfekera kane dhimoni rake. Iyo dhimoni riya ndirinoende koroya, ndirinoende kopinda kambo. Ndakarara ndiri mumba. Ndosaka muchizoona madzikirira mechitsikirirwa paya, mechirwisana nevakakuda kuzobuka dikita iri wana iri kuti unonga watopona ipo paya. Ino unokuwira mudzeve, ino unote wapokonyoka, unoti wazode uri kunowira mugomba, kunoti kure gomba uri kuporomoka. Tarise madonhero achaita bhizinesi rako neupfumi wako. Apo kujamba makuwa, kungojamba. Inini? Urongoma, munonga muri kutorwiswako zvokuti kana vakanga vakuda kuti akakuona kuti une simba iri rakasimba, vanoda kukukepcha waendese kusaidi ravo kuti waone simba. Right. Batai pekuti mutsvairo unotaurwa kunzi unovhurisa dho, munhu ari mukati anovhura ega, iye akavata. Zvinofamba sei? Mutsvairo uri dangerous ukabatwa nevaroyi. Kana mudzimai mumba anobuda kuenda chaiko kuramwa musha nemitsvairo iyi, ndosaka kareko mitsvairo yaigara mumba kuseri kwedhogo, haisangosiyiwa zviri kungoitwa nemadzimai amazuva ano. Kunze uko enzwai muri kungogara mitsvairo makaisa chero pamaisa imhaka dzenyu. Kana migoti haingototi kwese pese, migoti inotorongedzwa. Kareko zvaitwe chipedza kungobika raibva zvatogezwa nemugoti watodii, zvese zvarongedzwa. Mutsvairo warongedzwepo unonga wakagara zvakanaka, kwete kuti mutsvairo futi haucharikwi nemunhu wemurume. Ukaucharika uri kukanganisa mutoni. Ana mai vari kuregera vana vachitaura kunze kwanze in the name of Jesus. Teererai mukoma, tiri kuti mumakereke umuko mune vana vasi kuroorwa. Chipo akatanga kugwadama, ngozi ari kuoda kuidzinga, inodzingwa ngozi inoripwa. Unodzinga ngozi wabatira, ukangotanga kudzinga ngozi iwewe uri kubatira wakafanana nemuurayi wakafa akauraya munhu iyeye. Mwanakomana waDhavhidha anodzinga izvo. Jesu achiuya akati handina kuchinja, handina kuya kochinja, zvagara zviripo zvakanaka. Mechanism yemapindiro. Mapindiro emupi? Mweya. Ndopo unozoona kana uyeyo mweya uya wasvike pamba pane munhu ane dzimu, unoona achidzingwa muchitorowana gope kuti ibva pano, ibva buda. An ordinary person anenge asingamuoni. Maziso haazeri emweya ndohope, haazire pamweya unomuona, vane mweya unoona anomuona kuti uyu muroyi
achitodzingwa anogona kuda kupinda padhozi usapinda ngapo rude pano nokuti mukasabata nyaya yatateguru hadzanzi mumwe munhu murume anenge akarara apa duri nderiri padivi pake achifunga kuti mukadzi. That's spiritual science. Mukadzi aenda kudhara Mozambique. That's spiritual science. Ndo dzetinorwisana nadzo idzodzo. Murume yeye akangoita chance akauya kuno tikamugadzira tikaita anozviona. Uye hatisina simba rekuzviita. Akutsva. Ayo pane space here yekugara tomboti mutsairo wemukaona uri longitudinal wakadaika. Pane space yekuti munhu angagare paya akamhanya nawo kufamba. I'm saying it's a spiritual science. Chiri kwenda uko hazvi mutumbi wake. Chiri kwenda kumweya. Chinozi munhu mweya. Mweya wasatani ukaupfeka watoo satani newe wacho watoo satani nemwiri wacho wasatani. Asi mweya ndio unoita mabasa esatani. Iwewo kana uri kusvikwa nedzimbo rateteguru imweya uri kudzingawo mweya uri kurwisana nemweya kaipe. Muroyi asvika pamba usiku ini ndakarara ndobva ndakwanisa kumuka inini ndisingazivi ndomuvhurira dho opinda opedza zvese zvaanga achida kuita obuda oenda inini ndozosara ndichiita unge ndanga ndichirota zvinhu izvozvo zvinonyatsofamba sei zvetiri kutaura panapa mukanyasadawo ndinzwisisa zvakakwana chiri kuti mweya ndio une power over the body ndio muridzi webody body ihomo saka mweya mukada kufananidza nezvemambo chitaura zviyari kuti kana muhope unonga uchimhanya chidii mwiri wako unonga uri kwero kana kuti mwiri wako unonga wakavatapo unonga wachiona uri unonga wakaratapo saka mweya wako imhepo inofamba saka mhepo iyo mweya iyoyika uyu kana uri wekasatani unorwisana newekasatani uyu unonga uchitokoroya kawo saka unopinda mweya unopinda kune vazhinji mukoma vari kuuya pano vana vari kungomukaruka wako dhogo wako vanhu vete uzodzora kuti ari kuendepi wozodzora kuti handiri kudaidzwa wotoudai wozodzwa mwana ari kudaidzwa ona moni akubuda buda nze kwedhogo sekuru ndozviri kuite mwana kuti aiwa ari kudaidzwa ngatimugadzire moni tidzinge mweya uri kudaidzwa ngati connection iyoyo ibvepo paari achigadzirwa mwiri wake woona zizi hakusisina zvachose wanesa masensa zvavo zvekuti vanogona kukudaidza uchitodaira zvakafanana kuti munhu anoti pausiku ningi ukaona ukadaira kuti hwe ari iye anonge ari kudai ndokuti kukwara kunonge waita icho ndochokwadi Peter ovati atoenda ndokutokwara kwako saka vanhu vasangodairi aiwazvi unonga uchidaidzwa naningi ningi anouya kaningi ndini ningi anhuwe ndivhurirewo ndini ningi pane mazwi anongouya uri sikuziva kuti iri zwi rakambobva kupi uchingozwana nemadaidzirwo ayo kuti asi kana upasi iwewo usina simba rakakwana rekuita repulse then uri kuenda zvakanaka saka mutsvairo wemuri kutaura that's a science within the spirit kana tsero it's a science within the spirit isimba revanhu ari kutorwa richishandiswa nevanhu ivavo ndisati ndapinda munyaya yemadzikiriro ndiri kuda kuti mungoti kune mumwe munhu here asingatokwanisi kuti aroyeke iye asingazivi asi anongori nespiriti yekuti ukada umuroya haumuroyi anogona kunge asingazizii asi achizviona kuhope kwake asi iye asingazivi kuti ndokutorwisana kwaari kuita nevaroyi vavo unotoona munhu ari kuuya wadzikirira uchiona munhu uchimurambira uchimupwanya uchizotoona munhu achiridza tsamwe achibuda padhoa wopatika kuti munhu angari apa uchiona panike zviri vivid panike zviri live saka ndosaka zvakakosha kutaura hopeka ukadziita taura kuseni kuti vamwe vanzwa asi kazhinji ukataurire iwe unonga usatova munhu kuti varoyi vanozvihwanza fesi dzavo unogona kutaurira muroyi wacho asi ukaona ukauya kuna ana sekuru Mutanga tikayatsa kuti kugadzira zvakanaka simba rako rikadzoka kana vade kuti iro idambudziko ravo nekuti vanotsva
nyaya yemadzikirira tisati tapinda mukuti munoitei batai nyaya yemadzikirira tinyatsoinzwa kuti chii chaicho chinenge chiri kuitika. Madzikirira ihondo, ndo hondo yacho yekuparadza munhu kana kuti kuparadzwa kana iwo ukakundwa kumadzikirira ikoko. Unoona munhu ari kumhanyirwa nenyoka achida kurumwa ari kutiza, pamwe azowira mudzeve ari kunetsana naye kusvika kana kuti dzimwe dzenguva azoikunda, kana kuti akasaikunda akarumwa achimuka achirwara apa akaendeswa kuchipatara haararami nekuti imwe yekuroiwa. Kana kuti iwo uri kuturwisana nevakaipa, kana munhu uri kurwisana naye kuhope warohwa musoro mukatirwadza ukada korapwa hoko hakuna kuchipatara haugoni haugoni nekuti arapi zvekumwekawo anorapa masymptomatically. Dzimwe anoda kutsvaga imeningitis here migraine headache yakonzerwa nei izvi zvazodii zvikazozwii. Asi iyi yekumweya iyi hairapikiba. Yesi atingati munhu usaendaba kuchipatara, asi unoda kuziya kuti zvaona kuhope zvinoenderana here nezvawakuda kuitawo. Nekuti kana uri kurwisana wachirumwa nembwa womuka, kana mukumbo wacho wese wakati ndundundu, muoko wakurwadza, kana warumwa neyoga, kana wabayiwa nechawabayiwa nacho wozozwa rese mugumbo rako tondunduma rakukwirawo kuri chitoenda. X-ray inenge ichitaura kuti the X-ray is showing normal tibia or yes, havaoni X-ray haioni mweya zvakuwadzwa nemweya. X-ray haioni zvakuwadza nekumweya nemweya wasatani. And the doctor they will be arguing kuti don't listen kuvanhu vekuze inini I have seen there your pony rakapesana rakazodai. Teerera zvendiri kutaura panapa. Pane anozi ana disc prolapse. Iya kudiska madisk anonga vertebral aya ino prolapse. Makidneys ari kuzi kune urea level yakwira munhu akuenda kudialysis. Tiri kurapa vanhu vachidzokera panormal makidney dzitanga kufamba. Tinongodzinga chakonzeresa chatokudzinga nekurapa pakuwadzwa. Ndiri kukutaurirai. This is vividly very live and real. Right. Zvinochibatai imi zvamunonyasa kuita. Mhuri yeZimbabwe kunze ukuroda kuziva mabasa encheo kuti number 1 number 2 kusvika kana ku100 zvakawandisa pazvirwere zvenhu zviri natural. Beat ana asthma, beat ana TB, beat ana pneumonia, kana diarrhea, whatever it is, kana zvikotsoro, kana zvimwe zvirwere zvese zvinorapika muzvipatara zviyazvi tinorapa chiri chirwere. Asi tinorapazve tinodzingazve mweya wakaipa, nekuti chimwe chikotsorwa chinounzwa umwe munhu amuka arota achidya chikafu kana amanidzwa kudya, womuka achikotsora, wona apa pakuzwa panenge pagara chimwe ino arida kurutsa ridodi dumbu rako kukuma. Tinodzinga mweya wacheyo tochirapa chinhu chiya chakachinjiswa yeyobva munhu otorarama. Asi akaenda ukoko inoramba ichikukuma uchirota chitodya kudyiswa kana kudya unogona kupiwa chende kodya uchidya ipopo unozwa kuti wamuka watokachidzwa. Saka nonaka nemukaka zvinodhipenda. Hatisi kuti zvese zvokudya uko kwese uko ndo, asi pazvekuroiwa zvinotoonekwa. Handini manyasa kundinzwisawo. Then iwewo warumwa nembwa titasa kudonha kwakuita mabhizinesi ako. Mukati mehope ibomo warumwa nembwa wanetsana nadzidzurwe bimbwa dzemunoona mukati mehope dzenyu dzechinetsana mweya wakaipa. Vanhu vanosanduka waita mboya woteerera wende wotaura zvamuri kuita zvamuri kuronga zvese zvopanyirwa pasi. Kune sainzi dzisida kumira zvakanakawo. Saka mungati tisati tabata nyaya yenyu pasimba remuroyi nesimba remusiki, because pamatauro amuri kuita zvinenge zvakangosiyana mbichana. Kusiyana zvakatosiyana nekuti tamboti chinozi munhu izwi rako chishuvira munhu zvakaipa kuroya. Kasi kana izwi rako riri rekununura wechiyambutsa vanhu ndo utenzi wacho ihwohwo. Hapana zvakasiyana, ndo utenzi ihwohwo. Saka ndo musiyano wacho iwoyo. Isi tiri kununura vanhu vari kutambudzwa nevamwe vakaipa, ndo vatiri kununura. Mweya idzodzo dzinonga dzakaita kuti mwana aroorwi, mwana haabudiriri, mwana aimbogona chikoro chachidhandanda chakumwa madoroko kana chakuti zoenda future haichaoneki. Muri kuurayirwa future yevana. Mwana anotangirwa kushandiswa achiri mudiki. Munozosara kuda kuzoenda koroorwako iye ari kushandiswa nezvikwamba, ari kuroora achirara nevarume muhope dzake.
atinobara vana mukati mehope dzako uzoona munhu akuite mafibroids akuite makenza akudi macervical cancer kana kuti mapundu echibereko iyo uri kuona atibara vanawo kwari kubara vana vakupiko ese munorapa iwayo tinobatsira ngazviuyewo zvichakanaka kwete azodhemejika zvakanyanyisa pazvekuti security system haisi kuchashanda mishonga yacho inofambiswa handi inofanira kubudiswa china pari inorapwa it all depends of kuti wauya zvayo zvichakatinakira here kuti mishonga yedu iri kushanda nekuti pari iya inouya imwe ndeyekupondwa yarohwa musoro make muhope dzake omuka akudonha akudii madzitateguru maprofita nevamwe vanhu vese vanoita zvekubata nekugadzira vanhu vaita chirwere chimwe chete chiri kukombleniwa nevanhu kunzoko muri kuita zvekuti munhu akauya makuda kupfumira paari hanzi kana ari muprofita anobva ataura kuti haleluya ndapiwa inini nemusiki problemu yenyu ndiri kuzoipedza angorapa munhu uya Jehovha ndiri kuda mombe 20 ndiri kuda motikari 5 ibvai mandipa stendi yenyu iri kukuwadzana ibvai maita sei ndizvo here zviri kudiwa nemusiki pane zvimwe zvinonga zvakamire zvisina kunaka kana vakuzi mombe 20 asi pane mari inodikana muripo wemaadministration yekuti kana ndiri kuda mushongawo ndinoda uchipingi kana ndiri dokotorawo zvendiri dokotorawo inokushanda imari yako inonga ndichishandisai handina munhu anondipa bhengi kuti chirapa vanhu saka ndinonga iyo yende inonga ndichishandisa pahondo yako handiti iwe uchiwozvo uchizviona kuti iri kushanda handiri muruzinzwa saka iyoyo paadmin kana yazoexhobite ndekuti yazoziviya muchiona wakuchitorera vanhu dzimba nekuchiti kuti kwakuchichidi tiri kuti someone is reeling on a deathbed padhuze nerufu handiti imimi hamusi kuita mweya wokubatsira muri kutanga kunotema pakuru musati mapedza neonai zvetiri kutaura anini handisi kuti zvakanaka kana kuti zvemuri kutaura zvinonga zvakashata asi inisi tiri kutiwo isusu wacho tiri kuda kuite basa rakwiri handiti ndoshandisei kotora zviri kudikana kana zviripo ndotangona kutanga basa asi ndikazotanga basa iri ndisina chekuzoenderera mberi ndechizokatsika kutora zviri kudikana pahondo yako tinokundwa handini mayatsondinzwisha saka tiri kude kuti ngazviitewo reasonable zvinonga zvagona kuitenderwana but kana munhu apa deathbed ngazvionekwa kuti mweya here zvinokuti ndosaka zvichizovhenekwa nematare kuti apa uyu mweya kuti kaudzinga munhu anoraramawo kurwisana nemweyawo zvekwamba pane hondo munoti ine munhu anoti usazoenda zvekare nezvechiwano mwanangu handidi kukuona uchienda kun'anga ndewo dziri kuvhiringidza pamusha onazve iye kana akaende kuromba isu kumatare edu haazi rekurombesa isu tiri kurwisana nevanhu anotounze mweya yakaipa kune vanhu mayasondinzwisha saka iye kana akaende kuromba akazozviona kuti zvamurwadza akazotaura daro hakusi kutaura kuti iye kwaakaenda neintention yake vamwe vanorombeswawo zvechokwadi nekusaziva munhu aurayirwa mwana andofa mysterious woenda kune amwe anonga wekuromba vava nokuti kune vanhu vane matere ekuromba acquired power akangoenda iko kuti mwana wangu afa ndiri kuti ndiudzosere munhu wangu toda kuti munhu akaicha afiwo the moment yonotongotanga ubata kudare iwo wakutourayawo ende uchapiwe chinhu youzenda nacho kana mumwe unenge chokutaura kuti asi usazodai ukaona miti dzinozopiwe mhiko pauri idzodzo miti idzodzo hadzina umire zvakanaka ba nekuti mhiko iyo kangoiganura zvatopanduka kana kuti wazotozvivhiringidza hazvichagodiwa totanga handiti saka usazopiwe muti une mhiko ngewei mhiko ndeyatenzi chete ukaona kana muprofita anoita mhiko uchitakati iwowo